Nawidzi mukoma Zico. Chinhu hachina kupiwa Zayoja. Chapiwa Mai Guti. Hachina kunzi ndichechechi. Chapiwa Mai yani? Chipo chawo chawapiwa. Kureva kuti Mai Guti akatonaka kuti mukadzi wakanaka. Asi ndakuti kunaka manje akusisiri kupameso. Kunaka wakuda kuti Mwari apindire kunaka kungakuite kwemoyo. Kunaka kwemoyo hanzi kana iwe uchiti vakadzi vakafanana inoenda kutora uyu iwe utora uyu. Aiva vakadzi havana kufanana. Izvo vakadzi vatogara havana kufanana zvamuchose mukoma Zico. Asi iwe unongogutsikana zvaunazvo. Vakasiyana bai. Mukoma Zico. Vakadzi vakangosiyana, you know that. Asi munhu anonakidzwa nestructure yake yaanochuza. Ladies and gentlemen, inguva yakanaka zvekare ndadzoka panapa naChiremba Mutumwa Masango. Isu hatina kupararira kwese kwese kungoitange sevanhu vanopupurutswa nemhepo. Inonzi chitu mutitati kuti tikapupurutswa nemhepo mbeu yacho inobva enda ichinorasikira. Isusu tinomira naMutumwa Masango, Chiremba Masango. Ende tinoramba tichivaunza panapa. Ende ndatanga nekuti makorokoto kandaona mapiwa motokari svino. Ndimwari mukoma Zico. Zveta Mwari toti hatikoti makorokoto zvishuwa handiteka. Takapiwa mota Benz yakanaka chaizvo. Inodhura. Funga muri kuiona iri apo handiteka. Mushure mekunge ndakufunga ndamboratidzai basa racho handiteka randakaita. Funga ndakuratidzai basa racho randakaita sei? Randakaita nevanhu vanenge vachitofungidzwa kuti havauye kupi? Kwamuri. Kwatiri kunoitwa minamato. Funga hatitoda kumenshina zita remunhu muhombe. Watakabatsira funga ndamazvionawo imi handiteka. Saka chinoitika ndechekuti wakaitira vanhu zvakanaka. Newe unoitwawo zvakaita sefuti? Zvakanaka. Ndosaka vamwe vachiti kandiro kanzi vakuru vanoti kandiro enda kandiro chi? Kandiro dzoka ishona yakakura iyoyo. Kandiro kanoenda kunobva kamwe. Shona yakakura iyoyo handiteka. Saka inchi chandinongotenda zvangu ndangowatenda. Because mumwe munhu andatanga aona kuti zvinhu zvakafamba here. Like dambudziko rangaona rakakura. Already dambudziko racho tine rimwe already zvatotofambisa kusvika waona munhu akutorera kuti mota handiteka. Isiri mota ye2 cents. Mota hombe handiteka iBenz hombe handiteka. Asi tenda Mwari kuti ndezvinoita Mwari. At least munhu akapa nomwoyo wake wese aonawo zvaita sewo zvaitirwa ende zvinhu zvaitirwa ndizvo 3 days. Ndobva zvaita se ndobva zvafamba. Zvanga asingafungidzire. Ende aitaura kuti akaendawo kuno vanhu vakasiyana siyana. N'anga maprofita akasiyana siyana. Singakwanisa kuti doma mazita. Wamwe ndakatosvika wakagadzika mitimo mahombe payati pachepa. Handiteka. Asi inongoitika nechekuti dzimwe dzenguvawo pamwe zambuko rangaserera se rakwana. Asi izvozvi nekuda kwomunhu waMwari Mutumwa Masango tikangoitawo zvinhu zvatikangoita zvinenge zvinoshoreka zvichibatika. Because vazhinji mukoma Zico vanofungidzira kuti kupona kutenga watopiwa chinhu chinofema kwete. Vanhu ngavatende kuminamato zvizhinji Mwari avaitire zvakanaka. Saka ndaona muri kuti basa iri makariita 3 days, but mabasa ese anoitika 3 days. Hapana mamwe anononoka here kuti ati vanhu pavanouya vasangoya vese vachitoti zvinhu zvangu zvibva zvaita musiwo. Mukoma Zico izvozvi munoziva chinoitika nechekuti mabasa asi ese anogona kuitika nemazuva mashoma. Zvakangosiyana siyana depend nekuti zvakasira kudaira sei. Nokuti inini handisi Mwari. Ini ndakangotumwa kuita basa. Saka ndaita basa ranenge ndichiita. Ndinoita nomwoyo wese. Ndichiite zvinhu zviite se zviite. Asi hakuna chinoramba ndichandinongopromisa munhu. Chinoramba ungadhonza kunguva kana kuti madays kana mwedzi. Asi zvichiita se zvichiita. Asi kuno vamwe vanoda kuti kuti zvitoita ipapo. Hazvisi zvidhoma kana zvikwambo. Ani mapaona. Because chikwambo kana chidhoma ndichokuti wakatuma munhu kuti enda unorova. Chinoona unorova ipapo. Asi isati tiite zvemishonga, tiite zveminamato yemhiko. Kureva kuti zvinhu zvatiri kutaura nezvazvo kuno mumwe munhu ane dambudziko rakakura. Unoona kuti pamwe ngori ngotoitika ipapo. Like ndine mumwe mudzimai ari panapa ari kuOstrania chakuratidza meseji yacho. Inokuti munhu angatofambawo futi kwakawanda.
asi zvinhu zvandikangomitira ndakamitira zvinhu zvanga asingafungidze zvichikwanisa kudayira. Chiripo chokuti ndinoimbisa vanhu chibage chakadyarwa hachimere zuva rimwe chete chese, asi chinoita sechiti chinomera. Saka nhau iripo ndeyeti matambudziko aya anosiyana nemakuriro akaita nemabatiro ematambudziko api yayo. Saka tiri kuona vazhinji tiri kuvabatsira vamwe. Ini chiripo ndeyeti ndinofolowa vanhu vangu, like azhinji ndinokurudzira munhu kuti pamunamato enda unoshandisa dzoka anditeka. Kana uri kunze kwenyika tikakugadzirira munamato, make sure wakaona time uita se ofona anditi zvakafanira last zvakafanira marimwe zuro vazhinji funga mwana kuti ngachitofolowa isusu panapa ndanga ndichita minamato ndakaita vachinji marimwe zuro kuti ndikazoti ndikakurosa kuita minamato kumiri kwanga ndaita minamato kugomo ranga ndaenda ngananzi nemweya nditi se ndiende kuita minamato kumiri musiri muno muZimbabwe. Inoti kwanga ndiri network yanga singabati ndichidzoka ainoti pana vanhu vanga vatobhuka vakati wandei vanga vabhuka appointment yavo ina ndaendera minamato yavo ichibatidza foni so ndikaona kuti tatsotswa nditi aiwa ndikazodzoka kuti aiwa ndanaenda kumunamato kugomo munamato kwanga ndabva ndeuko kuona kuti zvinojekera munhu andimapaona. Saka ini handisi munhu wekuti ndakati ndoenda kugomo ndobva ndaramba ndikangogara mumba ndiye nchitofamba chiita minamato. Saka kuona kuti padanda ndapedza kudaro ndisati ndasvika kuno kuHarare ndakaona almost 3 vanhu vakutonditi madzibaba zvatoita manga ndatonzi ndiye kuinterview anditeka kureva kuti yes kuna mati chinokosha matestimony vanhu vanoda matestimony. Anzi kuibata anzi kubata futi kuibata hauna unzi uiridze kana wazonzi iridze dzipakati hauna unzi uiridze wakazonzi dziridze wodziridza. Saka kureva kuti pane zvatinenge tichiita zvokuona kuti apa panoda minamato yakaita sei apa panoda minamato yakaita sei. Saka unziva kuti pane mumwe munhu anogona kuziva kuti vanhu manje vane problem maonini andinoita mukomaziko yekuti vanhu vanonge vane mumwe mubatsiro wakamboitwa nemumwe munhu obva waya futi kwauri obva ada kuti daundi ndibatsire nzira dzakadai aiwa hazvifanani mabatsiro edu isusu. Ukaona pane munhu ari autoudzwa nemweya kuti isu tofanira tisvike pamba panyindi pane nhau dzemhepo iri papi iri pamba. Unoona munhu akutoratidza kuti pamba kumusha hakuita kuti kusvikwe kwekuti watopikisa anditeka zvitaurwa nemweya iwe wakutiisa pachikona pako kuti iwe chingotipedzerai panapa kana watonzi nemweya enda kumbonotora ivhu rekumba enda kutora ivhu rekupi rekumba vanhu vanofanira kuti vateedzere minamato zvinovabatsira zvakaita zvakanaka. Asi tiri kuona mukomaziko vanhu vari kubatsirika vanhu vachikomborerwa anditeka afunga ndakuudza kuti musi wa18 kunopano kukomborerwa kuhombe kuri kutouya kuripo kwandapromiswa wandikuona. Saka kureva kuti choitika ndechekuti isusu ndiri kutofara nazvo because unoziva kuti wakaona uchiitira vanhu minamato aino kuti una vamwe vanoshoropodza una vamwe vanoshora because munhu hauzodiwa nevanhu vese anditi. Asi wakaona uchitotira vamwe vanhu minamato uchitotendwa kureva kuti hatitutara zvavanhu tutara zvavanhu vanenge vane zvinhu zvavo anditeka okutenda what about asinawo zvake chaanacho. Tiri kuona vakawanda mukomaziko nepa kuchesejari kwangu kana kumasowe madzibaba murume wangu adzoka in 2 days murume wangu adzoka in 1 week murume wangu adzoka zvinhu zvacho zvidai kureva kuti zvinhu zvakawanda zvatiri kuita. Mumwe munhu anenge achitopora achitorwara chaiko chaiko otopora like ndakaudza kuti munhu akachirwara panapa chiri nomusoro wanzi wanetsa wewe ndikangomugadzira zvinoita se zvinopera andokona nemunhu echi ari kuIngirandi kandi munhu ari kunze kwenyika kurefu chaiko chaikoko uri kunzwa chidaidzira baba zvinhu zvaita se zvanaka like last month iyo ndine mhuri ndikabatsira yainetsa mbereko iyo zvizvi mukadzi akabata pamiri wakaya wese kuno kuti kavagadzira pamiri pato nemwedzi anditeka asi ndiri kutotarisa kuti zvinoenda kupi kumberi ndaisizopfudzika ba. Yes. Alright, sikaona vachinzwa manje nyaya dzakanaka dzamune muchitaura matestimony aya vamwe vanenge vada kuziva kuti next program yenyu inenge iriko rini kana isiri next program futi ndokwanisa kukuwanai kupi uye mazuva api kana ubatai pambozharunhare rupi. Vanotibata panhare dzedu dzavari kuona dzichifamba pasi dzanditeka ndo pavanotibata ipapo like vari kunze kwenyika zoti vanhu vabvunza kuti pamwe dzenguva ini handisi ndodaira mafoni aya mafoni andodairwa nevakomana vakamira kudaira mafoni. Yes, ndo basa revakomana vandaira mafoni. 2 munhu anongofunga pamwe dzenguva akafona baba ndibatsire izvo zvisoda kutobatsirwa uri kwauri ikoko vanhu ngavakurudzirwa kufamba vachiuya kunoko like ini ndiri kuti vaya vari muno muZimbabwe nevamwe vari kunze kwenyika vakasununguka vanoziva kuti isusu mukomaziko tine zvinhu zvatitambudza zvihombe. Saturday iyi ndine munamato all night anditeka wandikurara nevanhu tichinamata parugare pachechi kwete pasejari panoitwa pakati pemazuva. Asi Saturday ndichange ndichiita munamato all night parugare kureva kuti vane matambudziko vese vanofanira kuti vaitwe minamato ipapo. Tine minamato tinenge tichipawa nehoko for free munhu ngaangokwira aite se auye ari muno handiteka. Saka tikurara tichiita munamato iwoyo kuvanhu vese
I know ndiri kuona vamwe kubva kuna Kariba, kuona vanhu vakawanda vari kubva kunze wakasiyana-siyana. Vamwe kubva kuna South Africa, vamwe botswana kuti driver kuita sei kuya kumunamato iwoyo. Saka kuti kumunamato iwoyo titarise kuti munhu abve pamunamato akomborerwa. Saka next program yedu toratidza kuti munamato iwoyo vanhu ngavauye, ende susu hatisina next program kwamaziko. Bhozi takuramba tichiita minamato zvinhu zvichiita sei zvichitofamba. Yes. Takamira paminamato andimukona. Because zvafanira munhu ari kunze kwenyika achafunga munhu unongo achamira kuti tize next program tize vanhu vatori kunze kwenyika munhu akatongofona nedambudziko akutobatsirwa ndimapona. Yes, asi usakomaziko sachipano chikundinakidza. Pamwe dzimwe nguva tichazoita kuti kuratidza meseji yacho anditeka pane munhu wanga ndichitarisira pano vanhu vakuita zvokuroteswa. Ukaona mukomaziko munhu wakurotewa nevanhu kuhope ma1 pana mai vangaita kuratidza ndikaudza mukomana wekuAmerica nditeka pana amai ageni ndichazokuratidza isoke tapedza interview moona amai iwawo ino kuti amai iwawo vakaratidzwa anditeka kuti ndanzi ndione munhu anonzi Madzibaba Masango anditi andibatsire. Wakaratidzwa kupai kuhope munhu wanoitawo zvokuroteswa ari kuEngland asi ane dambudziko ranaro. Inoti anzi ndafamba kwakawanda Madzibaba basi ndakaratidzwa ndakakuroteswa kuti Madzibaba Masango ndivanopedza dambudziko rani rako. Saka kuri kuti pano ukaona havasi vegani vanhu vakawanda ngomazigo umwe andongoti ndatongonzi ndatoratidzwa kuti ndiye kurugare andogona kuri kuti vanhu vakawanda ukaona munhu vanhu vakukurota nekuhope kuri kuti pane zvinhu zvichiita sei zvichiitika kuvanhu andimapona. Yes, ndikupaona. Aiwa, ladies and gentlemen, mukawanzwa Mutumwa Masango vari kutitsanangurira mashandiro avanenge vachiita. Hamuna kutaura nguva dzema 1-on-1, hamuna kutaura mutambo uri pamberi watakamirira. Mutambo wedu isusu tikutaura nyaya yekuti Saturday ndipatino all night ichange ichiitwa parugare. Saturday iyo inoyi yatirikutaura nezvayo kutanga kuma 6 manheru. Asi mutambo chitanga nainoko kuchedza manheru anditeka kusvika kunze kuita sei kuchene. Saturday musi pakati pemazuva Tuesday, Thursday and Saturday tinoita ma 1-on-1 for free. Munhu anonge wajoina queue yani yake otedza queue yako obatsirwa opiwa namba exactly anditeka bozi ndokuti parongeke bozi angoti munhu angosvika chingopinda pane pakazara anditeka. Saka munhu unotouya otora namba yako obatsirwa ma 1-on-1 for free. Kozoti kune vamwe vanoti ainazoda kuonekwa ndoda kuti appointment yangu yebooking yangu tinongokudza kuti private yako inobhuka nemari yakati andiwapaonaka obhuka chero uri kunze kwenyika unobatsirwa pafoni unongoita booking yako tokudza kuti imari yakati obhuka anditeka. Kana usina mari uri kunze kwenyika ndo patinozotano uchazowana nguva inoti vanhu vakawanda minamato unokusenda picture rako foto rako nezita rako nemutupo wako takutokuitira munamato panozoitwa vamwe vanhu panguva yevanhu vakawanda anditeka. Saka kuno vamwe vanhu vasingadi kuswera vachiwestiwa nguva vanotoda private iyo yanditeka totovaitira zvinhu zvani zvavo. Yes, andimapaona. Asi kuti isusu Tuesday, Thursday neSaturday ma 1-on-1 for free. Sunday munhu wese pachechi for free futi pachechi techingoita minamato chete. Alright. Saturday titarisa nemutambo mombe. Semunhu ari kugara achiita minamato unonzwa havapo mutumwa vadai ndezvipi zvimwe zvamunoitawo muupenyu zvokuti tinoti mutumwa muchizwawaona vaine imba kwakati vanotoshandawo nesimba kana kuti mungori wemunamato chete? Aiwa mukomazigo ndine mbudzi dzandiri kuchengeta. Mune 1000 mbudzi? Aiwa dziri kuma 400 padhiki akapa nditeka. I know kuti pana vamwe vanhu vanotonga vachifollowa program yangu vanoziva kwandinogara ndine mbudzi dzakawandisa mabhuwa godzi aya. Dzinofudzwa nangani? Dzinofudzwa navanhu 3. Samba to create employment ka? Dzinofudzwa navanhu 3 anditeka mbudzi idzodzo. 2 ndoita zvemabhucha nemabhucha akawanda almost 5 manje ari muno muHarare. Mabhucha. Saka ndimukona ndine vanhu futa ndatsvaga mombe vachinotenga mombe vachienda dzikupi kumabhucha andimukona. Saka hatingoti isusu tikumirira kuenda kuchechi chete tozopiwa zvipo unopedzisira wakubira vanhu. Saka munhu unofanira kugara une zvinhu zvaunenge uchiita sei uchiita. Bozi ndaimbowa kubusiness transport anditeka asi ndakaziona kuti ndakatadza kuzvimaneja ende mazvimakombi zvinonetsa zvinostressa ino that
izvo ndaona ndapinda nemutown ndaona vachimhanyiswa nepolisi ndoona kuti izvo zvinenge wakagara panapa toita interview onza mudhara ndasungwa kwe makombi vagonopedza nyaya dzavo vegere ikoko vasina kufonera mudhara ndopaunozoona munhu wekombi asina kuuya kana nesendi kumba because anenge pamwedzi nungu anenge asina kusungwa musi anenge asungwa asi business ile rino stress anditeka saka ndikachinja business ndakuita zvimwe zvandiita se zvandiri kuita nditeka nemamwe mashop mahombe andinawo mukati manditeka mashop mahombe hatisitari mazita techimwesa mazita mamwe anditeka saka chichiitika chekuti isusu zvinhu zvandinoita ndoita zvinhu zvakawanda zvavana nhasi chitatu anditeka ndinenge ndichitoita zvinhu zvandinoita se zvanenge ndichitoita uchitenda business yangu chiona kuti pano zviri kufamba here pazvine mamanagers anenge ariko kuitira kuti tisaite pressure nokubasa kwedu anditeka izvo ndinogona kutofuna nemwe munhu kuti baba ndasvika pasejari ndaita private yangu ndakutoenda andokona ndatoita minamato kandi baba uyai kunoku like uyai kunoku tiite minamato ndakutomhanya se kuita minamato. Alright. Mutumwa Masango kana musingazive vanhu Mutumwa Masango ndo vakatanga ne-Go Back to Sender I think around 2011 anchiri deep down ngomusha ndichinzwa chibuda paredio ndizvozvo chaizvo Back to Sender afunga vachinji vaizva 2011 tiita ndo patakatanga kuita basa zvine mukurumbira asi ndabvira tichiita basa shoma neshoma asi 2011 ipapo ndipakatanga kusimuka kusikana kwezita zvakanyanya kusvika nanhasi tiripo ende tiri madhonza arimo muresi saka tiri panhau iyo Go Back to Sender tikuona matauriro ainenge ichiita nemabudiro ari kuita ka zvakuti tange uroi Go Back to Sender yakachenera pamberi paMwari kana kuti utori uroi chaiyo aiwa Back to Sender chinonzi chivi chinodzokera mwene wacho kureva kuti muchiri wegomba mugomba rake kune vanozvifarira vamwe havazvifarire asi kana usati wakaroiwa chaizvo unozvifarira asi isiri kuti hausi uroi kana mubhaibheri zvitorimo anditeka hamani pamatanda ake anditeka ati parwero rwemwe munhu ipapo asi isiri kuti isusu muridzi wegomba ndiani pagomba rake kureva kuti isusu munhu Go Back to Sender zvayakanakira kune munhu anenge akushereketera wewe tinozvipidigura zvidzokera kupi ikoko toti iwewe waurayirwa mwana kana kuti waurayirwa mukadzi kana kuti iwewe wacho watoroiwa zvokuti hauchafamba wachirema toti tisingazvipe pauri zviende kuno muridzi handisi kuona zvakashata yes handisi kuona zvakaita se zvakashata because umwe akubva tanza shoko rinobva rati kutsiva ndokwaMwari aiwa Mwari akanisaka akatotumira ngirozi dzehondo dziripo anditeka zvinenge zvichinzika kutsiva kwacho ndekwaMwari katoenda kutingosiya isusu kuti ngirozi dzehondo dziripo ka kuti kutsiva kwacho ndekwaMwari zvitori shiona kuti isusu Mwari wacho ndakutotuma kuti tiite zvinhu zvipi izvozvo ani mapaona yes ndiwa Mwari wacho ndakutotuma tiite zvinhu izvozvo umwe munhu anouya kupaza imba yako oparadza zvinhu zvese otakura zvinhu zvese ungoti Mwari achazoita kuda kwake Mwari andopfugamiwa kuti Mwari ona zvandasangana nazvo izvi ngazviende ikoko ita kuti munhu azviite timbomubatawo anditeka kureva kuti zvinhu zvakakosha izvozvo yes because iwe ufungidzira kuti Mwari anobatsira munhu anozvibatsira shumba iri kubva uko ikumhanya iri kuuya kuti handikwire muti Mwari achandiitira Mwari achandikundisa inokudya kashumba yacho saka kuti muroi wakamuregerera ka ndechikara chihombe wakachiregerera ndite wakamuregerera muroi iyeyo achakuvhiringidza iwewe andopona saka muroi haasekererwe ba muroi kana atouya uchiona chwa muroi adonondouraya munhu ataki majapanese no wasting time like mina matandukita Sunday Saturday manheru ndiwe kudzorera hondo kuvaridzi yes baba unogona kwakatenga wakatovhura mabusiness ako akawanda asi mabusiness akangoparara nezvinhu basa rese wakatopinda mumuchato wakatoswa ring wakatochata wakati zvangu zvaita nhasi hauna mbereko uri mumuchato imomo imba yari toparara andokupona muchato wacho dzimwe dzenguva wakatopinda imba yakaparara murume akatiza iwe wakatomboti ndawana murume wangu chaiye asi kutiza kwakaita murume wekumanjeka ndiko munhu akakusimudzira mhepo saka toti isi munhu akasimudza mhepo ngazvidzokere kupi ikoko handisi kuona zvakashata Back to Sender ini ndinotoita ini nasingado Back to Sender ka kwandiri ngawasauye zvavo ndinoda kuti iyo Back to Sender muipewo madzimai hobe kwabushu kwaita pandemic yevarume vari kuramba madzimai akanaka kwete kungoramba mukadzi varamba madzimai akanaka chinoitika mukwamasigo ndechekuti pamwe dzenguva mukadzi arambirwei dzimwe dzenguva area inogona yapindwa nomweya wechipfambi mukadzi anototenderwa kurambiwa chipfambi
mapanzisisa kurwa dzimwe nguwa mukadzi iyeyo aramba chifambi saka murume anokodzera kana mukadzi woita chifambi mukadzi anoramba bozi zvitoriko izvozvo asi kuti isusu kana kamwe kanzvimbo kabata baba pana nzvimbo dzatotoziva baba dzinotochinjana vanhu vanochinjana kuti mukadzi wanhenga ndana nhengi mukadzi wanhenga ndana nhengi imwewo nzvimbo mweya wekomboni kuri kuti kwabushu kuda kunamatirwa imwewo nzvimbo wabata serious imwewo nzvimbo waita sei wabata munogona kumutira munhu akutoshereketa ari momo akusumudza mhepo dzimba dzitese dziparare iwo upota chita chirano adzimai vapi ivawo kozati kuna mukadzi angona kunga asingatenderwe kurorwa ari mukadzi wechikwambu akatonaka kuti mukadzi akanaka asi ndakuti kunaka manje akusisiri kupa meso kunaka wakuda kuti Mwari apindire kunaka kunga kuite kwemoyo kunaka kwemoyo hanzi kana iwewe uchiti vakadzi vakafanana ini ndakutora uyu iwewe wotora uyu aiva vakadzi havana kufanana izvo vakadzi vatogara havana kufanana zvamuchose mukomaziko asi iwe unongogutsikana zvaunazvo vakasiyana bai mukomaziko vakadzi vakangosiyana you know that asi munhu anonakidzwa nestructure yake yaanochuza zvafanira nomukadzi wofuta antonakirwa kuti uyu murume uyu structure yake ndiyandinofarira wandopaona kureva kuti imimi zvafanira kuti imimi munogona kutoona mudzimai wangu inini mototi madzimai angu akarasika kana madzimai angu akatochicha wakatora kutora zvakadai andogona inini ndogona kutoti ini ndikatoperera papi ipapo saka kuona kuti zvine zvinhu zvinongofambidzana andopaona kwezoti ndogona kutoti asi wakarora wakamboonepa wakarora apa nditeka iwe utotiwo ndikaperera mwoyo wako wese papi ipapo saka kureva kuti zvinongopindirana so panyaya yevakadzi iyoyo ndiri kuona maita mangange muchechi maapostle TF Chiwenga Jesus Revelation Ministry pana pastor waifamba nawo kwenguva vainzi Pastor Edmore Marange saka vanenge vanetsana Pastor Edmore Marange vari kutaura zvavo zvavatarana naInnocent Ngwaru vachipomera apostle TF Chiwenga kuti wairara nevatsikana mhandara vachivabvisa mumhandara muchechi apostle TF Chiwenga vachipomerawo iyoyo kuti wakamitisa ndopanotaura paipa kuti chinoitika ndechekuti muchechi mese magara munohwirwa panobuda munhu zvakare panotaura mashoko akawanda panorambana murume nemukadzi panotaura mashoko akaita sekuti akawanda kureva kuti isusu varume ava Mwari ndiye anoziva nawo tanzwanana because Mwari ndiye andasi anoziva because hatikwanise kuvajaji apostle Chiwenga kuti vakazviita kana kuti havana hatikwanise kujaja kuti Marange wacho akazviita kana kuti havana asi vanhu vakufumurana saka ukaona vanhu vakufumurana kureva kuti pakati pavo pane kumwe kurambana kunenge kwaitikwa papi pakati pavo kuti zvazvinoita mumwe munhu anogona kutsvaga mbiri nedzimwe nzira ataka mukuru akamusumudza kuti zvakafanana namabhishopu amoti bhishopu Marimo Bishop Marimo angari mwana wangu angari muprofita wangu musondorosi wangu anditeka parugara apa achibata mbiya Bishop Marimo anditeka ndakamuvhurira sangano paWhite House ndamuvhurira sangano paWhite House kuti akazofurirwawo nevamwe vanhu andokona kuti pandukira murume uyu ndobva andopandukira anditeka asi unoziva kuti inini pakataurwa zvakawanda futi papi ipapo aziziva kuti chanditenda Mwari ndechekuti handina kuwana nguva yekuda kurwisana nevanhu handina kuda kuwana nguva yekumupindura ndakangoramba ndakangonyarara asi kuti Marimo akaziva kwandiri mudhara muri mukoma wangu anditeka andopaona akazvininipisa akauya akati muri mukoma wangu anditeka ndikatanga ndinotenda asi iwe keroni nebasa rani rako rauri kuita anditeka ini chinamata kwangu chinamata kwani kwake kuti iye ari kuita zvinhu zvaari kuita kupiwo ikoko asi akabva nemumaoko andokona akatobva kuti katomusimbisa pabasa raMwari anditeka vasati vakuzikanwa anditeka vakasimbiswa havasi vega vakawanda anditeka vaprofita vamwe chete ndikatoona vachitoenda kucrash yeyo kwamakandiwa iye pano vamwe ndikaona paya anonzi namachipisa pano vandikatoona paya vamwe varipo vakawanda vaitombowa pasi pangu andivapaona saka chandika chekuti machechi avanenge vachitraya kumhanya vakomana vachiitawo zvinhu zvani zvavo asi isusu tinochitawo isusu munhu paunobuda muchechi ine mutungamiriri wawakabva haufanira kushuropodza anditeka 2 kukanganisika kunowanika muvanhu ende Satani ndiabhorosi akamirira kuedza muchechi andopona akamirira kudonhedza mukereke
andikuona angeda kuti bosi panita light so manhero akaisa light panapa rakavheneka pane tuma twakawanda tunoda kuvhara light ripi iroro kureva kuti panoitika basa raMwari pese pano zvinoita se zvinotoitika andimapona saka isuwedza kutsanangura chete tiri kupa maexample ekuti atf chiwenga nemunhu wawo asi kuti isusu dawanamata Mwari vaita zvakaita se zvakanaka andimukona zvati idzo nyaya dzokurwisana asi right saka makaona zvakafanana izvozvi ndiri pakati pokutonamata indine mabranches akawanda mabranches akawanda muno muZimbabwe anovatungamiriri varimo saka tongotenda kuti Mwari aramba achitibatanidza nevatungamiriri vavo tichingoenda kumberi andimapona kuna Darwin kwese kuti riko Mutare Masvingo Bulawayo anditeka Gweru kuri masangano magweru maruzevha kupi anditeka masangano edu akawanda mese mana napindura anditeka muno marani siparugara chete kwese kuna machipisa uyo kunze andongona saka kwese kuna masangano ikoko kuri kuti ibasa asi mutungamiriri ndini masangano ndine kana chimavhura ndichisiya vatungamiriri saka vatungamiriri vanozogona kupfekwa unowana kuti saka vanhu vandikaunganidza vese ava ndikatovhura chechi yangu namda vanhu vese vanditeererawo andokakura kuti ndozvinoitika muvatunga asi manje inini manje ndikakukumbira kuna Mwari kuti munhu wese anobuda muchechi mangu abude nemunhu inini ndine mumuprofita akapanduka last month akati akutogona chaizvo akuziva okumamti Darwin uko akangobuda nemukadzi wake vanhu vakati atiteere maombo asina basa yes kuti vanhu baba vanhu kana vachinge musipanokurudzira vanhu kuti kana vanhu muchinge muchibatsirwa hazvo zvese zvinongonzi ameni close one eye woona kuti zvinhu zvandiri kuitwa zvindizvo here yes chero munhu akaiya kwandiri mutumadzwa masango inini anofanira kumbotanga atarisa kuti madzamasango avo vakwanisa kubatsira ndizvo here like vanhu topatsana ngoroka pafoni apa vamwe chanofanira kutokuudza feedback vanofanira kumbokupa feedback kuti zigo munhu uyoyo ma1 handiteka ma1 ini handite zvokuudzwa nyaya baba kubvunza kuti wafambirei tinoonza kurowa chaizvo chaizvo tenge takapiwa naMwari titi unopaona saka ndo mamirira zvinhu zvakaita aiwa I think tichiclosa pane nyaya iri burning yandaunzwawo mafungiro enyu then mozotiudza mashoko enyu ekupedzisira after that. Pane nyaya yamaiguti akapiwa chipo cheLand Cruiser nansiri kukanganisa mota ya 2025 nemari 250,000 cash. Kuda maiguti hatisati tanzwa kuti mota vari kunoitora here kana kuti havasati vaitora, asi pane tsamba iri kunzi iyo yakanyorwa nechechi hamene kana iri yechokwadi kana iri yenhema hatisati tanyatsobata chokwadi zviri kunzi maiguti vanogona kunge vakaramba oro maiguti vanogona kunge vakabvuma, but vanhu vakutoita mangange pasocial media ekupopoterana. Unotoona munhu ari muZayoja achiti maiguti vakatora mota iyoyo inini ndikubva ndatobuda Zayoja, vamwe vachiti maiguti havaitore. Ameno imimi semutungamiri wechitendero akangofananawo nana maiguti munoona sei nhau dzekupiwa mota? Chinoitika ndechekuti nhau idzi mukoma Zico chinhu hachina kupiwa Zayoja, chapiwa maiguti. Hachina kunzi ndechechechi, chapiwa maiani chipo chavo chavapiwa kureva kuti maiguti iwo ndivachadecide madecider ani avo, asi inini sechinhu chokupiwa uchinzi chinhu chako zvakudhipenda kuti ivo vakamirawo sei pazvinhu zvavanazvo. Because ini mukoma Zico munogona kuuya kwandiri mota baba Masango ndakupai bhutsi yepamwe nditori nayo, ndinogona kuti no bhutsi ndinayo, ende motsvagawo kupa ukwaneteka maita basa kungoti ndaita basa kunogona kundokosha, asi endai henyu mopa kana Sparks anditeka apfeke because haana anditeka kureva kuti ndine sina taudyire ndindaita zvinhu zviri fair, asi ndakutenda kuti ndazviona, asi chipo wachi vasina kureva kuti isusu tikuti handikutaura matauriro andiri kutaura maonero andiri kuzviita. Saka kureva kuti maiguti vakararamba kutora mota havana kuramba, asi mudzi nguva nayo inenge iyoyo kana pamwedzi wakatowanda handiti wobva wati ndotenda mwanangu waita basa, asi unogona kupawo wasina handiti kana kuti nezera ravari vanogona kunge vapa kuti nezvinhu zvandisina basa nazvo stereki ndoishandise mota inoutana maiguti vanhu vane zvinhu zvavo handiteka vanhu vane zvinhu zvavo, saka havasi vanhu vanovhunduka zvakanyanya pamwe vachienda kuzvitora handiteka pamwe vachienda kunozvitora boza havasi vanhu vanovhunduka kuti vanobvandadza kurara kuti ndapiwa mota ya 2025 apa mwatori hayedhi kudhara nditokaona nditeka
Saka isi kuti isusu vanhu vakaropafadzwa naMwari ezauja izinyo chiche yamanje manje ka. Tikangozvahwa iri pana medu akazvahwa iripo. Handiteka saka ichechi yekudhara. Kureva kuti zvinhu zvawakaita zvawakainvesta zvakakurisa zvakawandisa. Saka tikuti havasi vanhu vanovhunduka netunhu nezvinhu zviduku zvakadai. Pamwe ndoona kuti sechange handiteka. Saka isi kuti isusu vana hatikasire kuvajajira. Ivo ndivo vachaita zvavachaita mafungiro avo. Plus havasi munhu utakatonzi mota nhasi wabva watoti mangwana utomhanya we. Havanongosvika chete. Havanongoti pamawatoendi ndiyo direct. Pamangotuma vana vavo kuti aende mopiwa chi. Saka tinototi vanhu vechimbomira kutaura stereki. Vanhu kutaura stereki because iwo munhu wamukuru havavhunduki. Havaita sei? Havavhunduki handiteka. Zvafana pana takatonzi opiwa foni mutaunu. Ndotomhanya chototi mukomasi kana kuti sei interview ngani maipiwa foni totota tsoke tichatoitora handiteka. Kureva kuti munopiwa benzi yamapiwa iyo. Aiwa ndagara ndine yangu. Ndagara ndine mota dzangu handiteka. Funga munoziva ndine imwe benzi yangu handiteka. Asi wapiwa handikaita handina kumbovhunduka. Aiwa munovhunduka yenyu asi kumhanya munogona kumhanya zvasiyana nefoni. Aiwa mota handiteka. Ukanzi yautore. Inini level yangu haisati yasvika kunana my god. Yes, handiti mapona. Ndiri level yepasi ndiri kungosimukawo. Hatizoti takafanana. Because iyo level yawo ya level yepamusoro. Mapona. Isusu kutotedzerawo matsimba. Kutofamba uchivhura mabranch kutedzerawo matsimba handiteka. Ukaona ndakuzviti ndakaenzana anozaiwo jaga enzana aiwa no. Ndiri kutotedzerawo handiteka. Ndiri kutera Mwari akanditumawo nenzira dzangu. Kureva dzimwe dzenguva pandichasvika zera rawo ndinoenda kutonzi kune maelders ariko. Aiwa mashoko enyu ekupedzisira amuri kuti vana veZimbabwe vanzwe. Ini ndiri kuti inini vana veZimbabwe vanhu uyai mukomborewe naMwari. Uyai muitiwe zvakanaka naMwari. Ende inini ndiri kuti inini kuno kwatiite zvenyuchi ngomaziko. Ndoga nyudza vanhu. Pana vanhu usapasejera pangu ka ndadzora vanhu almost 10 last week. Vachiitwa nyuchi. Kuti baba zvimari ndinayi 1000 yangu ndida kukanda apa ndati aiwa. Haisi nyaya yekuti 1000 yako unayo. Kandi mari yako unayo. No, mari yako unotodya ko mari yako. Inje asingagona ndise handigona handidi zokuda kunyebera vanhu. Inini handite zvenyuchi kunoko. Ende unoona zvenyuchi munotsvaga vamwe kwanditeka. Wakaenda kunotsvaga naMukoma Sparks funga anaanza chibanda handiteka chibanda media. Ndo vanoziva zvekunoitwa aiwa kwete kunowanika nyuchi handiziva but vanhu kunowanika vanhu vanoita zvechi vanoita zvenyuchi vanoziva ndivanoziva kwazvinoita se kwazvinowanikwa. Ini handite zvenyuchi bakunoko. Inini ndinoita zvelock sender ndezvandinokwanisa. Neback to sender iyoyo. Ende 2 kuno kwatirombese. Ndakazoona mumwe muprofita aitanzi ndinorombesa. Asi vanhu maprofita mazivano zati vakutonishamisa mauti muprofita umwana zviti muprofita aitanzi ndinorombesa. Nda kubvunza imwe ngomaziko. Vanenge vachirombesa. Ngomaziko. Kurombesa chacho ngomaziko ka. Ini ngomaziko inyaya chete kungoti munhu anenge achingosakura munda make achienda akadaro. Azati isu chikumbira kuti pakanta yakuitira vanhu minamato. Vanhu ita zvinhu zvamunotaura zvinhu zvamunozogona kuzopedza. Mupanzisisa. Mashoko yangu kupedzera vanhu ngoita zvinhu zvangona kupedza handiteka. Zvafana kuti munhu wakati ndorombesa. Ini munyika muno munhu ndisandaona munhu vanorombesa variko zvavasavatauri. Izvo zvinobvumirwa here kurombesa? Kurombesa hakuna vanhu vanodaka zvinhu kwikiri ka. Aiwa. Ndo upenyu hwekuti unomhanya mbururuka nguva diki udonhera pai. No, but ndiri kuti ndinoona kwamambo vanhu vachiripiswa kuti pangobuda muromo wekuti vanhu vakamboda kurombesa, vanhu vakamboda kuenda kunorombera. Zvinobvumirwa here nemitemo yeaidha nyika or mashandiro anoita maprofita. Inanzozwa hangu mutemo wenyika kuti unoti kudi asi isusu ndio suppose isusu tofamba chiite chibvisa mhepo ka mumamisha. Kuti mhepo dzedzinenge dzakatorombwa. Saka kureva kuti vanhu vanorombesa variko. Asi muno mudzazara dzachimbavha dzekunyeba handiteka. Ndikanzwa mwe sekuru wokunyanga wakaitanzi ndorombesa ini handiteka. Sekuru Stole. Anonyeba wewe handika kana chitana chikwambu ngangao yamira apo tipinde interview. Aitana chikwambu chuwa chokutanza anorombesa vanhu ka. Ndinovada mukomaziko kuti vauya apa vaita chuwa anorombesa vanhu neshuwa handiteka. Yangu nanga chikwambu chake chokumba kwake handiteka. Kwete chokuti anorombesa vanhu handiteka. Wapanzisa. Ngomaziko vanhu ngatisatsvage mbiri nezvinhu zvisina basa. Ndiye hapana pandokudza kuti ndinoita zvakati ndinorombesa. Ini ndiri kuti inini vanhu ngatitendei kuna Mwari.
dai vanhu vabata panoponesa mukomaziko mwari vaita zvakaita sei zvakanaka asi zoti ndine imwe balance ichitomhanya unoda kuti unoromba asi kuda kunoromba iwe isu tohwisa nemweya dzezvikwambi izvozvo anditeka saka upenyu hwokuromba huri so vanhu vane zvinhu zvidiki mukomaziko unoona kuromba nhasi asi mangwana zvokuvhiringidza zvinhu zvakawanda andopona kwekuti hauna zvawaita mviromviro dzacho kumagumo kwazvo munoparara mese. ini ndinowanza kuona maafrican movie stereki ndinoona kuti african movie mishonga inotanga ine simba asi magumo acho zvinoita sei zvinobhurwara zvafana ndiona kuti vamwe vakadzi vanotora varume vevanhu omugadzira oenda kun'anga omugadzira nditeka atora murume munhu aenda kun'anga amugadzira the more time murume anozipepuka papaye kuti asi ndakasiyirei mhuri yangu anditeka iye kuti mushonga unofumuka asi zvemunamato hazvifumuke zvinhu zvakatogadzirwa naMwari zvakaita sei zvakadaro zvitori sealed. Ladies and gentlemen, mawanzwa Mutumwa Masango chananyanyobata hanzi hatirombese. Number 2, hatiite zvenyuchi. Zvatinogona tinokuudzai manhamba avo ndo ari kubuda pascreen uye kwavanowanika mukangofona kurugare panhamba AC35 muna Mambo murugare AC35 muna Mambo kurugare chifamba naKambuzima Road tapfuura naTotal chichichi mukasvika panoitwa zvemaTombstone pamaTombstone ipapo mukatongobvunzwa vanhu papa kuti toda kusvika kusejari kwaMutumwa Masango vanobva vakuratidza kuti vanenge vari kope saka vabatei pamanhambers avo musanyanyorenyu danyanyovabata panhamba yangu inini because inini chandongogona interview chete kuzokunamatirai nekukubatsirai handizozvigona ava ndizvozvo mukomaziko chinoendeka ndechekuti nevanenge vachishoropodza pano mumwe akazondikumbira ruregerero last week Mutumwa ndaikushora chaizvo pasocial media nditeka pazigo paye ndikati ndotenda auya kusejeri kubatsiwa nemwana wake mwana akanzi akarwa nezvinhu saka iye akauya nemisheni yekuti da kuenda kuona kuti zvinopera here vanasvika vandamubatsira asi padza kumubatsira pakati Mutumwa ndangopupura pamberi paMwari ndaikutarisira pasi chaizvo ndaikushorai ndikati aiwa no zviriko chero Jesu aishorwa asi hazvina kumisa basa rani raMwari. Vamwe vanhu vaMwari manje vakashorwa vanobva tanga kuthreatena ndichazokudai mimi munoregererawo here chinoitika mukomaziko ndakatsvaga nyaya dzevanhu kuti inini ndashorwa here kana ndisangana muenzanisa kuti light wakaisa manheru yakavheneka pane yatundu akawanda kureva kuti handifane ina vanhu vanoshoropodza vakawanda asi handirespondi handidzosere mazi kuvanhu because I know kuti vanhu makagara muchingoita vanhu vagara vanongotaura nditeka plus mwanenge ada kutesta kuti adatesta kuti uri munhu waMwari zvechokwadi here hanzi nababa kuti pamati vanhu vagara vanongotaura baguti ane bhuku ravo rakanyora rinonzi people are people and they will remain people. Yes unoziva kuti chimwe chandinoona vanhu vanozoshoropodza pasocial media dzimwe dzacho dzitori hama dzedu dzinorwadziwa unoupenyu pane munhu andakatoona ndakazongotomuti ndaona paFacebook amuchitaura maita basa vamwe vanochinja maakaunti asi nozoziva kuti manje akaita mistake kuti akasiya profile picture yake ichitoona ndazati ndisekuruka kokole saka kuona tivanhuka tinogona kuviswa tega asi kuti munhu abate panita sei panoponesa hama dzangu chetika nchekuti iwe ndiwo unoziva dambudziko rako ukateerera zvevanhuka unogona kutokandwa musango nokuda kwevanhu asaka isi kuti isusu Mwari ngatiite zvakanaka tikomborere. Maita basa Mutumwa.